Makadi mama. Mabva kupi? Mukazandidaira manje. Voice havana? Fidelity. Wendinzwe. Mabva kufidelity. Voice ravo rakaenda rakaitanga taita munana wokugadzirisa voice kuti ridzoke. Bataya papenya. Yeah. Are you loving this? Yes. Are you loving this? Yes. Mama, kugokwe kunani? Kugweke kune murume wangu. Just like that. Now ndine nyaya dzandinoda kukugadzirisira kuti zvinhu zvako zvitonaka pana panhasi. Yes, prophet. Nokuti ndiri kuchivero kunani? Ndokumusha kwangu. Kwako. Kokwe murume. Tese ne. Auri kunyepa kuchipinge. Kuchipinge ndi originated. Can I do some serious stuff here? Simudza maoko uri kwauri uti Mwari nyaya dzangu ngadzinake nhasi kwete rimwe zuva. Zvanaka. Listen to me mama, ndiri kuoneswa ini chamuri kunyatsoda kuti zita renyu richene. Yes. Nekuti murume wenyu anokutaura isirizvo. Achaisho. Anotaura kuti munohura. Achaisho. Ndanza muhure mani mimi. Don't be emotional mama. Listen to me now. Ndiri kuda kuti ndikuonese chimwe chinhu. Nokuti pane zviri kuitika. Yes. Zvamuri kutambwa. Yes. Zvandoda kukuisirai pachena. Yes, baba. Musi wa 4 October kunei. Kune graduation yemurume. Can I do some serious stuff here? Now, ngatidzokei murume wenyu achienda kuchikoro. Yes. Now, imimi murume wenyu akaita makore mangana achiita degree. Degree choti 12 to 14 years baba. Bachelor's of Law. 14 years. Yes. Now, makambomuona here achienda kuchikoro? Anga asiri kuenda aita online. Online. Yes. Saka arufana kuenda kunograduate kuPretoria. Yakazochinjwa yakanzi Polokwane. Aifana kuenda kuPretoria musi wa22 vayazochinjwa vanzonzi musi wa4 October. Now, asi iwewe uri kunzi uri kudiwa here panzvimbo. Talk to me. Pekutanga tainyatsotaurana zvakanaka. Asi kutanga nezuro zvangonzi azvichaita tumindi nokuti. Okay. I don't care my reasons auri kupiwa. Yes, baba. But ndichiri kutokwesena chikoro chacho. Yes. Saka rekedza nditanga akangotaura lolonisa papfure. Now, nyaya iri panapa ndeyekuti pane urombe hwakaiswa pamurume wako. Yes, baba. Akamboita zvemadrugs here? Andizizva. Ko sei ndiri kuoneswa manewspaper ndei? Newspaper. Aimboshanda kuhurumende. Aiwa, kuhurumende uda kuti musoja here? Uda kuita zveusoja? Anga ari musoja. Aiwa, izvo zvebasa akadzingwa pasopa ndiri kuprofita. Ndezvandiri kuona. Ndoda kuti murume uyu achengetwe. Yes. Nemarriage yako ichengetwe. Yes, baba. Ini ndagadzirisa zita rako chete. Yes. Chokwadi. Nokuti kozvezvo hapana munhu anokuona. Sekudzoka kwaita voice rako ndokudzoka kwaita marriage. Prophet Freddy, the Goodness and Mercy Ministries vanokuunzirai Restoration Night musi Friday 4 October 2024 pa Goodness and Mercy Ministries
pakona pa Highland Road na Mshaya Bandi pa number 11403 Mshaya Bandi Road, Glenora B, Harare. Restoration Night ngo-9 ntambama kuze kuse yiphungwe udzanayi iphungwe mwine munhu wa Mwari Prophet Tifredi musi Friday 4 October 2024. kuti munzwe zvizere fonai pa 0712 528 094 kana pa 0778 059 270. Prophet Tifredi vanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa. iriyo amana Tifredi bata mutumwa uko